Regarding what it's charging again, what you pity, the piece, fire class, your boss dingo. Daikuza sekamba mukuseka madiro epakati mumwe wangu utajamba kandi makapanda kati unopera kanonaka nasta taita sitopenga chikupepa chita so au chago iwe chita so kuyenda kuchimbuza uchago kana kuchika uchago chita so au chago iwe chita so kuyenda kuchimbuza uchago oh barewe zinu wa uonaka ndaikuza uchiramba ona vakuchidzana nenonzipa mwene magnipumba apana kana munhu achakuda totokubata nemagilovhosi vane zvironda amadzako totogara takasuva mfaro unobhebhe uchigara vakadongorera guva ukunza chando richipisa zuva ona manje vakugara uchingoti dai ndakaziva iwe chiita so kuenda kuchimbuza uchago kana kutya uchago chiita so auchago chita so kuyenda kuchimbuza uchago oh barewe zinu wa uonaka tumburesera katozara neyepsas kese kwakazara nemaronda sekfes iwe usatambudze manesi nekuda zvinonaka vakapiwa nomesi daikuudza sekutamba mukuseka madiro epakati mumwe vangu uchajamba kandi makapanda kati unopera kanonaka nhasi totoita setopenga chikupepa chita so auchago iwe chita so kuyenda kuchimbuza uchago kana kutya uchago chita so auchago iwe chita so kuyenda kuchimbuza uchago oh barewe zinu wa uonaka ndaikuudza uchiramba ona vakuchidzana nenonzi pamwe nemagnipumba apana kana munhu achakuda totokubata nemagilovhosi vane zvironda amadzako totogara takasuva faro unobhebhe uchigara vakadongorera guva ukunza chando richipisa zuva ona manje vakugara uchingoti dai ndakaziva chiita so auchago iwe chiita so kuyenda kuchimbuza uchago kana kutya uchago chiita so auchago chita so kuyenda kuchimbuza uchago oh barewe zinu wa uonaka tumburesera katozara neyepsas kese kwakazara nemaronda sekfes iwe usatambudze manesi nekuda zvinonaka vakapiwa nomesi daikuudza sekutamba mukuseka madiro epakati mumwe vangu uchajamba kandi makapanda kati unopera kanonaka nhasi totoita setopenga chikupepa Regarding what it's charging again, what you pity, the piece, fire class, your boss dingo.